murume ane 35 years. Ndanga ndichidanana nemumwe mukadzi. Zvino takamutsana pawikendi apa. Hameno kuti zvinopera mushe here. Nguva yese iyi anga achidya, anga achitora zvese, achigeza, achishandisa zvose nematoiletries. Ndini ndanga ndiri supplier wezvinhu zvese. Rendi ndaimupa zvakanaka-naka. Magwiri andaimubikira kubasa nemacabbages, tomatoes, aitoita zvekutotambisa tsoro. Ndiri kuti ndikaweka mari yaakandikwapura iri kusvika 3,678 rand. Handisati ndambodyiwa nemumwe munhu zvakadaro, zvekuti urongwa hwangu ndomene ndaifunga kutenga bhara nebhasikoro zvekuendesa. Asi ndaiti ndiri kuzama, but mumwe wangu haasi kuzamika zvekudaro. Weekend ndakasvika aine chikomba. Apa anga andidzimira foni. Ndakamusvikira achitogadzirira chikomba salad nemaproduce andinomuigira. Munhu kutorova serious. Ndakangosvika asingafungire. Apa mufunge mazuva ose aingonditi ucharara mangwana. Mangwana acho akasvika otiza zvemangwana. Zvakandipa hasha kusvika tarwa nechikomba. Ndakachicheka rasta nebanga kusvika tawisa rimwe saidhi remukuku. Apa ndainge ndatsamwa. Vanhu pavanga vakuya kuzoona, ndopandakatora mateki, watch newallet. Iye anga akutodedzera kuti hanzi mbavha. Lucky enough vanhu vakanonoka kuresponda. Ndakatonzwa voita zhowe, ndatojambira mutaxi zvekuti ndaigona kupiswa muchikwama maive ne800 rands nezvimakadzi plus mateki newatch. Ndinototi ndakadzora mari yangu mbichana. Apa ave kufona achinyepa kuti wakasodzosa zvinhu zvangu izvozvo mapurisa ari kuuya. Ndinganzi ndiri wrong here pakuda kurikavha dikita rangu naye hama dzangu.